right, Minister of Foreign Affairs yavhura hombe iko zvinezvi. Chinhu wani chandisi kuziva kuti kudhakwa here, imbanje here, kambucha here, mutoriro here, katempeya here, ka 7 days here, chikokiyana here, iwhisky here, chiri kunyatsoitika kuti vanhu ava vadhomoke kudai so kana kuti kuchembera. I don't even know kuti chiri kunyatsoitika panapa. Vabuda vachinyora kuti Honorable Professor Amon Murwira welcomes Botswana President His Excellency Andry Rajoelina. But the funny thing is President Atauro Andry Rajoelina the president weku Madagascar. But the whole unosati zviri kuitika ndizvo these guys vanozvitonge vanoziva zvese. Haungazozive zvese komana. Employer iwo vana vechidiki, employer vafana vedu vanozviziva zvinhu izvi vakachimasta chigame ichi vakanonyatsoziva zveinformation and stuff, all those things. Tani kuti murambe muchikoshana muri madhara ekudhara. What about the generation yakauya zveso ichadya ipi? Ichawanei? Vakadzidzire chii saka vakaendere chii kuzvikoro? Kudai makabva mangotaura kuti pakatopera honde pamwe mavharisa zvikoro zvachitongoziva kuti generation imwe yese ichatera madofa vana voenda kuchikoro. Pane kuti iko zvinezvi muri kuswera muchinyora zvinhu zvokunyeba zvega zvega muchivhiringika kubhaiza kudzungaira zvinhu zvakaita sezvizvi. Ndanyara inini ruchinzoni Minister of Foreign Affairs ndisingaziva mapresident emuZimbabwe. Saka ari kuite chii papapa? Ndo disadvantage yekuemployer napa ukama kuti mfeso wangu ihama yangu nditsano wangu ndakambodana nanzvadzi yake ndakambodidi saka ngaapinde basa rakadai so kana kuti anoziva secret yangu saka ngaapinde basa rakadai dai. What's that? Chii chakadaro ichocho? Tine vafana vechidiki vakawanda vakanyatsoenda kuzvikoro ngavaemployiwe mabasa akaita seiwayaya. Kwete kuti munobuda apa muchitaura zvinhu zvekupenga zvekudzedzereka muchinyora zvinhu zvisiriko. Izvi zvinofanira kuti atina kuti hey chichi because something like this zvanga zvitoitika kumakore akawanda. Tichiramba takanyarara senyika. Kusvika tatozoti aimi zvanyanya manimi matara engabve ipo papa. Hatisi kuramba kuti pamwe muruda kunopromotana kuti chichi because kuti takamboita naye hondo takadidi chibvai maiso mpana uchidika ukuthi anenge achinyatsoziva zvinhu izvi ari professional. Kwete kuti unonyeba zita remapresident foreign affairs inenge ichapinda pachii papa. Ngapaiswe vakomana vechidiki vari kuziva zvavari kuita hakuna kusekesa nyika yedu nezvinhu zvakadai so even kana president weikoko mapresident vakanzwa zvinhu zvakadaro vanoti chii. Look at this one. Ana hopo chingona vatodairira nyaya yacho chiti this is how Zimbabwe has become a joke under the corrupt leadership of Mnangagwa. You have a Ministry of Foreign Affairs that doesn't know who the president of Botswana or who the president of Madagascar is. It is a mess. Zvakutonyadzisa. Mangwana muzoti vanhu munongobuda muchitaura zvinhu zviri bad about your country muchiita zvinhu zvakadai so munoda kuti tikunyararire muchiita zvinhu zvinotinyadzisa kudai so yobva yanzi nyika yeZimbabwe yakadhakwa because of you guys. Mimbomira imimi paiva vamwe vanhu mabasa. Anyway, muri Zimbabwe comment section ndakavhura vanoda kusenda maaudio number ndichasiya pascreen. Tell me what you think panyaya iyo iyi kuti munoiona kana muchinge malike mapedza. Ndarageza ziya zvamaifarira changira yachirohwa chamisa yachirohwa mhino dzichitemekara zvichidini zvichidai zvichikufadza kuti chimbwasungatanga zvirobwe nhasi muripo ndimi chimbwasungatawo futi ndopamava kuchiona chipati chiya kuti chipati chikachi chiorganization ichi chipolitical party chakadhakwa ichi ipapa pandopamava kuchiona kuti chakadhakirwa ipapa madhakirwa acho ipapa ndopamava kuchiona manje exactly kuti ZANU-PF yakadhakwa sei apa ndopamava kuiona muDharageza nevamwe nemumaovheti because kana maita zvokuudzwa isati strategy yacho isati yamboshandisiwa pamuri maiti munenge muchiti vafana ava havazivi chinonzi politics ikenhe ndopamava kuchiona manje kuti vanhu vaya vanoziva politics vava ende vanenge vakaona pane zvatavakuitiswa izvi vanhu zvaakuitwa umwe wedu izvi ende muDharageza uchaitwa inonzi kusina mai hakuendiwe inonzi tambai moke muJairambi yakaimbwa nanyana chamunorwa nebete iyeye hanzi unoti vanonetsa sewakambogara navo ndeyakuzoitwa muDharageza tambai moke muJairambi
kana makambonzwa waya mukomana unonzi chamunorwa nebeto wakuzoita accident pangunda apo panziyo dzimwe dzaakamboimba dzichauya pamuri muchaona uchokwadi bwenziyo idzodzo bwemasong iwayo muchamaona kurarama muri muzimbabwe ndokutaurirai yachasiri ZANU-PF yaya munoziva iyaya arume ende inini handitombosori ndichitaura kuti ZANU-PF yakazodai zvikazodai ikazodai vane umbavha hwakadai from the beginning tongozwa kuti ZANU-PF ndembavha nemhondi nemakrooks. Vana Jimmy Kunaka vakashandisiwa kubva 2005 to 2009. Uri kupi Jimmy Kunaka nana mai Menyeruke nevamwe varisingachadamina mazita avo nevamwe vaizviti shasha politics muZimbabwe vari kupi vakanyura and they are forget about them. They are really forget about them. Ezimukavunza kuti Jimmy Kunaka chii kuZANU-PF anotokuudza kuti hatizivi kuti Jimmy Kunaka chii. Vana Rutendo Matinyarara vakakonzeresa 2008 but very young. But vari kupi nhasi vakaitiza Zimbabwe vari kudiaspora muno muSouth Africa.